Vadiwa vateereri, tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello, makadii zvenyu mukoma Nashi. Inini kumashure uko ndainge ndichigara nomumwe murume, but inini nemurume uyu tainge tichigara kuBulawayo. I think that murume uyu akazotanga kuita basa rekutengesa maparts evanhu, because murume uyu pane paakamboenda kuSouth Africa, but chakandivhiringidza ndechekuti murume uyu akangoenda kuSouth Africa ikoko kweonly 1 week, but akati adzoka akatodzoka atenga quantum. Kumubvunza iye akabva ati pane basa raainge aita ikoko kuSouth Africa. Hanzi basa iroro raainge aita ari kuSouth Africa ndo rainge ramupa mari yekuti ange achitenga quantum yaainge adzoka nayo kuZimbabwe. Kubva ipapo paakadzoka kubva kuSouth Africa aine quantum yake iyoyo, hana yangu yainge ichingogara ichingorova, plus ndainge ndava kungoona vanhu vakafa. Sezviya kana murume wangu asipo pamba, ndaingokaruka ndaona munhu mumba. Umwe musi ndakati ndichibika ndikabva ndanovhura poto yangu kuti ndinge ndichiona kuti zvacho zvandainge ndabika zvainge zvava right here, but wanikwe mupoto muya mainge musisina kana chinhu. Apa ndainge ndatobva mukumona sadza ndichiri kurishinyidza sadza iroro, but kuti nditi sadza racho rainge radyiwa nei nanhasi handitombozivi. Takati tati garei, ndakabva ndatanga kurota sekuru vangu ava vandaigara ndichingorota vainge vakafa zvavo kudhara, but sekuru vangu ava vakafa ndaivarota vachifamba nevamwe vanhu, asi vanhu ava vavainge vachifamba navo vamwe vacho vainge vasina misoro, vamwe vacho vainge vakabata matumbu avo mumaoko. Asi pose ipapo sekuru vangu vaizongoti kwandiri, tiza muzukuru, nekuda kwekuti ugere nemhondi, tiza muzukuru. Saka mazuva ose awa pandaingorota sekuru vangu ndaingoti zvimwe kuda kungorota. Then umwe musi murume uyu akabva auya achitsvakwa neCID here or what, cause vanhu vacho vakangouya pamba. Vanhu ivavo vainge vakapfeka masutu eblack plus vainge vaine motikari dzainge dziri dzeblack. Saka ndakangofungidzirawo kuti maybe maCID, asi zvinhu zvacho zvavainge vachiita nemurume wangu zvaita kunge zvine chizivano mukati. Ndakabva ndaona murume wangu achivapa mamwe mazienvelope ainge akazara nemari, but umwe musi murume wangu akazoti akadhakwa ndokubva atanga kutaura zvose zvaanoita. Ainge ava kundiudza kuti ivo basa ravo ravanoita, vanoita basa rekutengesa maparts evanhu. Vanoti kana vakatora maparts evanhu vanobva vaenda kuSouth Africa nemaparts iwawo evanhu vobva vanotengesera kuSouth Africa zvose nekuMozambique. Mukoma Nashi, inini pandakaudzwa zvose izvi nemurume handina kana kuzomboda kuramba ndigere naye. Ndakangotiza mumba imomo, apa ndainge ndisina kana hembe dzekuchinja, ndakangobuda ndakadaro. But ndakati ndati garei, ndakazonzwa kuti murume uyu akazopfurwa nepfuti nemasoja. Kupfurwa kwakazoitwa nepfuti nemasoja, vainge vabatwa vachida kuyambutsa nyanga dzezvipembere. Hamene kuti vakazoda kurwidzana nemasoja here. Handizivi kuti chii chakazokonzeresa kuti vange vachizopfurwa nepfuti. Nanhasi ndinonzwa kutya kana ndikatanga kufunga kuti saka ndakatombogara nemhondi here, munhu aitengesa maparts evanhu. Vedare zvakangooma hazvo Vedu we, asi ndo message yandatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvimwe zvacho zvinongotyisa. So regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi, makadii zvenyu mukoma Nashi. Isusu tine chiitiko chakaitika mumusha medu mushure mekunge baba vangu vashaya. Nashi, isusu tiri mhuri ine extended family inobva kuTanzania, ende tinogara tose pamba semhuri, hatisi mhuri yakakura hayo. So baba vedu munhu aiva nemari, zvavakaita vakavaka imba yavo hombe yekuti tose tinge tichigara as a family, even vakuwasha vedu varipo pamba ipapo. Imba iyi yakavakwa nababa. Baba vedu vainge vari munhu wemabusinesses uye vaiva nemari, so takagara kusvika baba varwara. Asi chakanetsa Nashi ndechekuti kurwara kwacho kwainge kuchiita baba
baba vedu vainge vasingakwiri temperature. Kana tichienda navo kuchipatara vaingonzi vanoda kuitwa bed rest chete semunhu anoshanda zvakanyanyisisa. Mukoma, baba vakaita aweek vachirwara, ndiko kufa kwavo. Right, baba vakati vafa vakabva vaenda kupala, tikabva tanovatora ndokubva vauya zvavo pamba kuti vange vachirara pamba pavo. Saka chitunha chababa chakati chasvika, vanhu vainge vari mumba vakabva vatanga kuimba. Ndipo pavakazonzwa kuti mukofini mainge muchiita kunge mainge muchiomberwa maoko uye nekudairirwa nziyo yacho yainge ichiimbwa. But vanhu vacho vanoti vakanzwa munhu achiombera ari mukofini, hanzi munhu iyeye ainge achiridza zvose nemuridzo. Saka vanhu vose vainge vari mumba vakabva vatiza vachibuda panze. Isusu varume takabva taita ushingi tikabva tati regai tingopinda mumba tione kuti chii chiri kuitika mumba. Pamwe tinogona kuti tichiti munhu afa iye munhu ari mupenyu zvake. Takabva tavhura kofini, asi takabva taona kuti baba vainge vakangoti zii zvavo, asi muviri wavo wainge uchitotonhora kutoita chando, zviya zvinoita kana munhu afa. Takasheedza vabatsiri vakabva vati vainge vaita chivanhu chose chainge chichidiwa, asi takati tava kuimba zvekare mukofini maiva nezvimwe zvinhu zvairatidza kuti zvaitamba zvichiombera, ende muridzo wakabva watanga kunzwikwa. Wose ainge ari pamariro apa anototi akanzwa muridzo uchibva mukofini. Akazoti ava makuseni takati tava kuita echurch service, mufundisi akati achiparidza, tikabva taona kofini. Kofini iri raita kunge rinovhaibrata richitamba-tamba. Tikabva tati regedzai tidzosere mutumbi uyu kuchipatara tisati tauviga, pada tingavige munhu mupenyu. Nashi takati tichisvika kuchipatara madoctors akabva ati no, munhu uyu atofa kudhara, nekuti it is not possible kuti munhu anzi arara mumochwari ari mumafridges aya emumochwari then ozonzi asurvivor obva azomukira ari mukofini. Madoctors vakabva vati it is impossible, nekuti kana tikati asurvivor mafridges emumochwari, ko suffocation yacho inozoitika kana munhu ava mukofini anenge aisurvivor sei? The whole night munhu akasuffocatwa ari mukofini and the half day yatakazospenda tisati tadzokera kuchipatara. Saka madoctors vakabva vati scientifically it was not possible kuti munhu wedu uyu ange ari mupenyu. Takabva tatora baba vedu zvekare ndokubva tasvika tikarara that day, asi vanhu vainge vatiza vainge vakawandisa, vainge vava kutya kuimba zvekare. Nashi takazongoimba isusu varume ende shuwa kwakachena tichingoimba kudaro, asi tainzwa kuti pachitunha chedu painge paine zvimwe zvinhu zvainge zvichiitika pachiri. Takati tava kunoviga mutumbi, vanhu vakati vachiimba guva richifushirwa, tainzwa baba vedu vachidaira, asi tainge tisingachanzwi kuti voisi racho rainge richibva nekupi. Waiti kana wakamira wainzwa munzeve dzako kuti pane munhu ari kuimba. Munhu iyeye anenge achiimba akamira padhuze newe anenge achiimba nevhoisi senge rababa vako, asi waizoti ukacheuka waibva waona kuti pasaidi pako panenge pakatomira umwe munhu anenge asina kufanana nababa vako. Seni zvangu ndaiti ndichiimba ndaitonzwa kuti baba vangu vainge vachitsinhira vachingoti hii, vachingoti hii, asi ndaizoti kana ndikatarisa ndaitoona kuti pasaidi pangu painge pakatomira mudzimai wangu. Takazoti tapedza kufushira baba, vanhu ndo patakazotanga kubvunzana kuti ko manga muchinzwawo here izwi rababa ranga richitsinhira. Munhu wose aingopindura achiti inini pacho pandakamira ndanga ndichinzwa kunge baba vangu vanga vakamira padhuze neni. Takati tapedza kuviga baba takabva tafamba, ende nashi tafamba kwakawanda nekuda kwenhau iyi, asi hapana kujekeserwa kwatiri kuita. Nashi chazonyanya kunetsa baba vari kudzoka pamba, asi vane rumu yavo yavanosvika vachipinda vachiita sevane wavari kutaura naye. Pamwe unotonzwa kuti murumu umu muna baba vedu ende vanenge vachitoseka sekunge vari kuita nyaya neumwe munhu. Mukoma, tiri kutodawo help semhuri ende tinoda kujekeserwa chakavanzika panyaya iyi.
thanks kune vose vachakwanisa kutibatsira. Chiri kunyanya kundinetsa ndechekuti kasi baba vedu ava vakaita zvekuurayiwa here? Wai baba vedu vasarudza kuti vange vachitishungurudza kudai? Nekuti zvinhu izvi zvava kutinetsa. Pamba pedu hapasisina peace zvachose, kunyanya kana hwava usiku. Tinotonzwa kuti baba vedu vanenge vachitotaura neumwe munhu vari murumu imomo, asi kana tikazopinda murumu imomo munenge musisina kana chinhu. Inini ndakamboti ndichidhiraivha ndokubva ndanzwa kuti kubackseat pane munhu akataura, but kuti nditi akataura achiti kudii handitombonzwisisi kuti akataura achiti kudii, nekuti munhu iyeye akataura neSwahili. Isusu kukura kwedu hatina kukwanisa kuti tinge tichibata rurimi rweSwahili urwo rwainge ruchitaurwa nanasekuru, baba vana baba vedu. Saka ndakangonzwa kuti munhu ainge akagara kubackseat akataura neni neSwahili. Ndakatopotsa ndaita accident. Pandakazopaka motikari pasaidi peroad ndo pandakabva ndaona kuti kubackseat kwainge kusina kana munhu. Ende izwi iroro rakataura rainge riri izwi gobvu ratinonzwa richitaura murumu muya mandati kana hwava usiku. Baba vedu tinovanzwa vachitaura neumwe munhu ende vanenge vachitoseka. Mukoma, tiri kutotsvakawo rubatsiro as a family. Hatizivewo kuti pakadai pachivanhu zvinofambiswa sei. Tine umwewo watakambotsvaka ndokubva taenda nemunhu uya paguva rababa vedu, akabva asvika akaita zvacho zvaakaita, akabva ati chivanhu chose chinoda kuitwa chaitwa. Saka baba venyu vanokwanisa kuzorora. Ndokubva tadzokera kumba, but musi iwowo munhu iyeye ainge achitori pamba pedu, nekuti kwacho kwatainge tamutora kwainge kuri kurefu. Saka kuti tinge tichizomuperekedza kwacho kwatainge tamutora taisakwanisa kudzokera naye nekuda kwekuti tainge tabva kumakuva hwava usiku. Saka takabva tati kumunhu uyu, iwewe wochirara pano. Then takati takagara tainge tichitodya, takabva tatanga kunzwa voisi riya rababa vedu richitaura riri murumu imomo. Saka mukoma takabva taona kuti munhu uyu mari yose yaainge achaja ainge angotichajira mari yose iyi mahara, but hatina zvedu kuti tinge tichimutorera mari yose yatainge tamupa. Takabva tangoti kana ari tsotsi regedzaiwo tingosiyana naye, hatidi kunetsana nemunhu uyu. Chatiri kungoda ndechekuti tinge tichingozvidzikinura kubva pamweya uyu uri kunetsa isusu sevana. Please tibatsireiwo mukoma Nashi, hatichazivi kuti pakadai topafambisawo sei. Zvinoreva here kuti baba vedu takakanganisa kuti tinge tichivavigira muno munyika matakazvarirwa tikakurira? Ko kana baba dai vaida kuvigirwa kunyika kwacho kwatinobva isusu, ko vakadii kungotaura pacho pavakatanga kurwara than kuti vange vachititambudza kudai? Nekuti kunyika kwacho kwakabva madzisekuru edu isusu hatisisina connection. Tinongoziva kuti tinobva kwakati, but connection chaiyo hatisisina. Saka pacho pekutangira pekuti tingati tingadzokera kwakabva madzisekuru edu tikatanga kuvaudza kuti tafunga kuti tinge tichiviga baba vedu kunyika ikoko, zvinokwanisa kuti netsei, nekuti hatisisina communication nedzimwe hama dzedu dziriko kuTanzania ikoko. Mukoma Nashi, iyi ndo nyaya yedu semhuri. Tiri kutotsvakawo rubatsiro kana kuinewo vane ruzivo kuti pachivanhu zvinhu zvakadai tingazvifambisa sei. Vedare ndo meseji yandatumidzirwa namukoma vedu. Zvimwe zvinhu zvacho so zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi pakafa baba vedu taitonzwa kuti mukofini chitunha chaiita kunge chinotamba-tamba chirimo mukofini imomo. Takatoona kuti kofini rainge richivhaibrata. Saka pachivanhu zvinhu zvakadai zvingafambiswa sei? Is it possible kuti vange vachibvisa baba kubva muZimbabwe vachivaendesa kuTanzania? Apa nyaya iri kunetsa. Hanzi hatisisina communication nekwacho kwatinonzi ndo kwakabva madzisekuru edu. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Kana usati wambosangana nazvo unokwanisa kuti majokes. Hanzi brother Nashi, munofara here? Changu chitupa vigai nekuti kune vamwewo vanondiziva. Mukoma Nashi, nyaya yangu ndeye kudai. Mumba medu maita dambudziko, ende matambudziko awa anenge akasiyiwa nevakuru vedu. Mukoma Nashi, pamatambudziko acho atiri kusangana nawo, zvimwe zvacho ndezvekuti minyama, kushaya mbereko, pamwe nekumira kwenhengo dzedu vanakomana. Pose panopera mwedzi nhengo dzedu dzinongomira nguva imwe chete.
panomira nhengo dzedu hazvinei kuti uri kupi, unongoona nhengo yako yava kutanga kumira. Zvinhu izvi zvinowanzokuitika kupera kwemwedzi woga woga. Kumashure uko inini ndaimboti zvinhu izvi zvinoitika kwandiri, but ndakazoona kuti no man, zvinhu izvi hazvisi normal. Ndokubva ndatanga kuaprochawo mamwe macousins angu ndikatanga kuvaudza, nekuti ndainge ndava kufungidzira kuti maybe pandiri pakagadzwa mweya kana wengozi kana kuti mweya yezvikwambo. Saka ndakabva ndati ndichiri kugona kutaura kudai, regai ndiudzewo vamwe veukama. Saka ndakati ndaudza madzikoma zvekare nevanen'ina vangu, ndo pandakatanga kutoona kuti ko vanhu vainge vagere vakangochengetedza zvavo masikireti avanosangana navo. Asi chinondinetsa ndechekuti kuti tinge tichiti zvinhu izvi zvine urombwa mukati zviri kutondivhiringidzawo mukufunga, nekuti kana ndichirangarira mukukura kwedu, vabereki vedu vaisava nemari, asi baba vedu ndo vainge vari muvhimi mukuru, uye amai vedu vainge vari murapi, but vairapa nenzira dziya dzechivanhu. Amai vedu vaita zvekukanda mabhonzo pasi. Saka mumba medu takabarwa tiri 7 vakomana ende neumwe musikana. Umwewo musikana iyeye ane dambudziko rekutiwo kana akafamba iye anoti kana akangodarika nepanenge paine murume wekuti akatarisa anoona kuti murume uyu anenge amuchiva, anoti kana akangochiva murume iyeye anobva atanga kuvaviwa sikarudzi yake mukomanashi. Nai zvinhu zvakadaro zvinoitika here kuti munhukadzi kana achiva munhurume anobva atanga kunzwa kuvaviwa kusikarudzi kwake? Zvinhu izvi takazonyatsokuzviona kuita kwazvo apa baba naamai vedu vafa. Pamba amai vakati vafa, pakabva pasara pava kugara mukoma, asi vamwe vese tigere zvedu kumatauni, tiri kumabasa. Asi mabasa acho ese atiri kuita, tiri kungoshandawo zvimwe zvimabasa zvekuti zvinenge zvisina kana mari mukati. Mukoma shuwa dzinza rose tingori dzinza remagarden boy. Ende musikana uyu achangobvawo mukurambwa nemurume wake. Problem yazotiunza pano ndiye kuti dambudziko iroro serandakuudzai kuti ndakagara nguva refu ndichingoona kuti nhengo yangu kamumiriro kacho kainoita ende inomira zviya zvine time. Pese apa ndinokwanisa kutoita dambudziko rekuti nhengo yangu inenge isingatombomiri zvachose, but kana mwedzi wava kunopera ende ndakazotosvikawo pakutonyora madates pasi, ndakabva ndaona kuti ukangoti musi wa29 nhengo yangu inobva yatanga kumira, ende inenge ichimira zvine simba kwemazuva, inomira zvine simba isingazorori. Pandakazotaurawo nemadzikoma nevanen'ina, ndo pavakabva vandiudza kuti zvainge zvichiitika kwandiri ndo zvainge zvichingoitikawo kwavari. Nhengo dzedu dzinongomira tiri 6 vanakomana ende vemudumbu maamai vangu tinenge tine dambudziko rakangofanana. Mukoma, nekuda kwekuti nhengo yangu inomira kwenguva refu isingarari, dzimwe nguva ndinokwanisa kuzotanga kunzwa dzungu. Ndine umwe munin'ina wangu, iye anototi zvinhu izvi kuti zvinge zvichizopera zvinozotopera iye aita zvekufenta, anongodonhera pasi nekuda kwekuti nhengo yake inotora kana mahours yakangomira isingarari. Mukoma, handiziviwo kuti mungakwanisa kutiwanirawo here help, nekuti takambofambawo tikabva taudzwa kuti baba vedu vainge vakaromba ende vainge vakarombera mabasa avo iwawo ehuvhimi. Munongozivawo vanhu vakararamawo nguva iya yekudhara kuti zvaitovawo zvinhu zvaitoshamisira kuti unzi uri muvhimi. Asi amai vedu takabva taudzwa kuti makandiro avainge vachiita mabhonzo pasi vachikwanisa kubata zvose zvavaikwanisa kubata, hanzi amai vedu vakafamba ndokubva vanotora chikwambo. Chikwambo ichi hanzi vakanochitora kune imwe nyika iri kure, icho chavainge vachishandisa mumabasa avo ekurapa. Saka chikwambo ichi hanzi ndo chava kutiita varume mwedzi wega wega, hanzi chinenge chichida murume ende hanzi chinotichinjanisa. Saka paya nhengo dzedu padzinenge dzakamira dzisingakwanisi kurara, hanzi chikwambo ichocho chinenge chiri bhizi chichitishandisa. Saka isusu takabva tanzi tinofanira kuti tinge tichitsvaka oro tinofanira kuti tinge tichitaura nechikwambo ichocho. N'anga iyoyo hanzi tinofanira kuipa muripo, hanzi pagore roga roga rakashandiswa chikwambo ichi hanzi chiri kuti chinoda mombe 7
pagore roga roga kuti isusu tinge tichichenurwa ende musha wedu unge uchichenurwa. Saka nhai mukomanashi, pagore roga roga nhai mombe 7 tingadziwana kupi? Ende isusu sevana hatitomborina idea kuti ivo amai vedu vakatanga kurapa rini, nekuti isusu mukuzvarwa nemukukura taingoziva kuti amai vedu vainge vachingoita zvekurapa. Saka mombe 7 idzi tingadziwana kupi? Apa isusu tinongoshanda tichingoitawo zvimabasa izvozvizvi zveugarden boy. Mukoma, handiziviwo kana kuine umwe munhu anokwanisa kutibatsira, nekuti semhuri tiri kutambudzika. Ndinoziva kuti mumhuri medu mune vamwe vanhu vakapfuma, asi tinotya kuti tinge tichivaudza zvese izvi zvatiri kuudzwa kana tafambawo mumaprofita. Sevanhuwo vekuti hatinawo chatiinacho, tinotya kuti kana tikaudza vamwe veukama situation yacho inobva yaita worse. Please, kana mazoposta ndiudzeiwo ndikwanise kuzotevererawo mucomment section. Vadiwa vateereri, ndo message yandakatumidzirwa namukoma Vedu. Hanzi mhuri yose tingori magarden boy. Zvakangooma hazvo Vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Vadiwa vateereri, awa ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.